Ndokumbira uregerero vana veZimbabwe. Inini ndinonzi Magochera, ndoshanda kuMbare, ndinoitawo bhizinesi rekubika sadza. Saka tisu tine mbiri yekutengesa sadza nechikeni yakawanda kana kuti yekuwanda iyayi muMbare muya. Saka ndauyawo kuzokumbira ruregerero hama dzangu vana veZimbabwe ndiregererei. Zvinhu zvaitika nekusaziva, zvizhinji zvacho zvaitikawo neruchiva rwokuchiva mari. Chicken dziya dzatiri kutengeserai mukatachakasvika pamakandini pangu paipai. Makandini ese akanzi Magochera takeaways emuMbare muya ndiangu ndinomaoperate. Chicken iya tinokuzadzirai gomo kudai so tichiita $1 for 2 plates. Chicken iyo iya tinoinonga kuko pachipurazi chirapa pamvura chena apa. Ndonga tese tinoriziva, hatizobvumirwi kutaura nezita nenyaya yemutupo nenyaya yemitemo yenyika. Saka ndopatinononga chicken dziya dzimwe tinotengeserwawo zvedu dziri kana $1 for 40 dze dzakafa dzega dziya hapana kuziva dze dzakafa nei. Ndodzatinoenda tonotora kuseni toya todziundura very fast. Ndodzatinozokupakurira gomo kudai so. Saka I've been doing it for a very long time. Saka ndangoona kuti semunhu anoenda kuchechi ndisiyane nazvo. Nditori nevamwe vangu vandoshanda navo mukati imomo. Ndakabvira kuda kuconfessa last year chai vachindirambidza, asi this time I don't even care. Kana vachitsamwa vana Doubtful ndonga munoziva makandini avo, haana Doubtful naana mashura ese naana Decide, vese tiri musemudhiri ndokwatinotora chicken dzedu ikoko. Tozoti $1 for 2 plates, chicken yakawanda kudarika sadza. Tinotoita kunge vanhu vanotengesa chicken nesadza. Saka ndiregererei hama dzangu, inangu ndauya in peace. Ndiregererei, handizvipamidze futi. Kubva nhasi zvichienda mberi ndoda kuedza by all means totengesa hangu plate yangu yesadza $3 per plate, but ndichikutengeserai chicken chaicho yekuti ndinonotengawo muchitosvikawo pakandini pangu dzimwe dzisati dzatourayiwa dziri mhenyu. Ndonga hapana akambosvika pakandini pangu akaona paine huku mhenyu isati yaurayiwa, never. Munongosvika yaanyama. Saka kazhinji kacho ndokwatei tichitora ikoko. Sadza riya tinowanzotenga kumbavha. Chimwe chibage chenye chakabiwa kumapurazi eti one time takatombotengesa tese tiri 4 kumakandini kwedu. Takatengesa chibage chakabiwa nembavha. Saka chakava chiine mushonga. Saka takachitengeserwa chiri chipe, ndomatengera tagara tinoita. Tinotenga kumbavha. Saka takatenga chachine mushonga, vanhu vazhinji vakaita mudumbu. But problem inenge iri pamanje ndeyekuti pamabasa pedu kunyanya pangu ini zvangu ndakazvimirira, tine mushonga wechivanhu wechivuno watinoisa ipapo. Zvekuti chero ukatenga zvikakurwarisa unongoramba uchidzoka chete. Haumbofi wakazombofunga mupfungwa dzako kuti ipo paipai ndo pandakarwariswa. Unotoblema zvimwe zvinhu zvawadya mumba kwako, because makuseni unenge wadya chicken, wodya maputi, wodya mangai, wodya chichi, wozouya wodya sadza redu riya rinorwarisa riya. Kuti uchizozvibatanidza kuti ndofunga kuteka away kwandaenda kwaMagochera uko ndokwandirwarisa, hakukwanisi kuzvibatanidza. Saka plus nemushonga uya wechivuno uya munongonzwa kungoneta zvokuti haunzwi kuda kunocomplain. Chero ukatozvifila kuti nhasi hapana chimwe chandambodya kunze kwesadza rekoko, unongozvinetera kuti but ndemakore ndichiridya haringambondirwarise, plus nyama yaiva yakawanda mhani. Wobva utonikirikina zvese zvimaspice vatoisa muya tinozvitengeserwa nembavha zvedu, hapana chinombotengwa straight. Ndosaka muchiona sadza racho nechichipa kudaro rakawanda kudaro, chicken ichiwanda kudarika sadza. Ndo mawanero atiri tichiita. Saka nangu indokumbira regerero vana veZimbabwe vese makastoma angu, sunungukai. Kubva nhasi muchasvika mapuraizi achiita $3 ende munosvika huku dzimwe dziripo mhenyu. Ende kana muchitoda marisitsi ekwatinoita tadzitenga, tichatokuradzai kuti marisitsi aya huku idzi dzadzinga dziri mhenyu papurazi rakati. Because apa anga angori madhiri anga achiita mvura chaiyo yatobikisa sadza riya tochera muna mukuviso. Imomo muna mukuvisi imomo ndo matinochera. Imwe nguva neyekutomwa futi kana zvakatopuresa futi totora muna mukuvisi imomo. But ozongoisefa yongochena chichi, but ndo matinoitora. Kubva nhasi ndichacheresa hangu chibhorani hama dzangu. Ndopota ndichiti vanhu vamwe mvura yemuchibhorani zvitori nani, nokuti apa pandikuona kuti ndiri kuenda for the past 17 years ndiri kudyisa vanhu tsvina. Inini ndosaka muchiona makambosvika kukandini kwangu yandichidya chikafu ikoko, handidye ikoko, handidye changu, ndotoenda mutauni ndotonodya imomo.
Saka ndiregererewo hama dzangu, zvokuti dai kwakuri kuti mari handakunge ndatengawo imba nemwe midziyo nemotokari dzandinadzo dziya, ndaigona kutoti vamwe vanhu ngauye for compensation because ndemakastoma angu mahombesa chaivo anouya achizotenga kukantini, kumakantini angu ese, vandoti havadye chikafu chekumwe munhu kunze kwekumakantini angu. And I feel sorry for those people, but from now onwards ndakuzama kuita zvinhu zviri straight, ndakuzama kuita zvinhu zviri straight. Ende sadza muchatenga but rinenge rakawanda asi rine price yakawandawo futi, zvifambirane. Hupfu tichatenga kumakambani mahombe anozikanwa anoita nezveupfu muHarare munomu kana kuti munyika munomu, ndokwateita kutenga hupfu ikoko. Saka ndiregerereiwo zvangu vana veZimbabwe, ndiregererei kunyanya-nyanya vagari vemuHarare. Ndosaka muchiona takatadza kunovhura kwese kunana Masvingo, bozi kuzodhiraivha nehuku dzakadiwa kusvika kumasvingo, nehuku dzakafadzika kusvika kumasvingo, hazvizoiti. Kuti tiwane kungwa togona kudziwana dzakafa dzega kumasvingo hakuna. Ndosaka takatadza kuvhura mabranch edu achingotendera muMupare mazvinongowanikwa ikoko. Saka ndiregerereiwo vana veZimbabwe, ndauya kuzochema pamuri, ndiregereiwo zvenyu. From now on handichadaro, handipamidze futi.